Vashenzi. Uyai mufambe neraini kwashakajeka kani mimi. Torana naropa. Mufambe muchiti hazina usati hazina mbuye. Munofamba muchiti parudiwa mari yeschool fees yake haazwiba. Andina chikafu. Gogo arudero koko, gogo aso koko nemarokubani. Fambai muchipemu. Famba pambate moko. Wakapusa. Unotata hazwiba unode mari yeschool fees. Mai nini? Gogo makudzoka mutenge marokubani. Gogo. Ewo chenyi kuona shungudzire kwana. Ha? Muye nemvura, manya imochere mvura. Yezvo. Uri kuti mwana wara turuzira utsvake mari manje. Baba. Ha? Uri kumunetsere kumwana. Mai vai. Handinambo mushupa bazukuru rangu. Ndakambobvunza iri mashandisa. Yarai. Usadaro nayo. Disability is not inability. Ishuwa iyoyo. Zwizvi. Hana chaanozwa unozwa. Disability haisiri inability ba. Mwana unosunze zvakawanda uyu. Usimudze chana. Unokwanisa kuti aende kusukuru mwana uyu. Wazvizwa? Musaseka basi rwai. Basi rwai musaseka. Alright, panozi A B C D. Unozwa seka nasinga. Nze Dev Sender iri kuita zvese zvoutaura zvezvo zvizwa. Kubve ku ECD tiri kuchifundiswa ngemasaini kudai kuti chakati kuti come here kuti echifundiswa zvese ngemwo. Anyamwe mabasa emaoko ariyo ari kundofundiswa zvese ngemasaini iwo. Inyari carpentry, building, zvafuka kana kubika cheko. Zvese zviriyo. Anofundiswa zvinotoitwa mwana unotaura nekuzwa zvese zviriyo iyo. Nemwana wakuru wacho anotomufundisa futi. Ndinoona ndiri kugarden. Munoda kuti mufundiswe. Kana musina chekuita endemba kwenyu. Uchaite munyama ndizve. Uchaite munyama ndizve. Hamutauriri zvekuita bamazwa. Chisaro chiite zvokuita. Enyu munawo ana akadini. Handiti mune mbana iripo pamba penyu. Unganditaurire zvekuita iwe inombana. Ndokuumisa nembo. Uya mbwa. Okay. Chaitika pano. Chaitika. Wadini? Kuruma ngei. Ha? Inobwere ruwere mwana ringere kuti wadi mwana adini. Sunga igumbo rangu mai kurupwenza. Ndakakutaurira iwewe. Ndakakutaurira izvo mwana hapana chari kuzwa. Hapana chari kubata kuzoti uri kuti. Uya kuno ndakana kutorere. Sunga. Nze Dev Sender ndakakutorera inyoka rudziwa yone njoka yacho. Watarise? Injombi. Kabara kanaka iro. Tinosvika zvichakanaka chiboterere zvandiri kutaura. Ndakakutorera nyaya yenze Dev Sender ndakutaurira. Izvi mwana asikuzwa. Haazwi kuti uri kutini. Iwe wachaura nesaini unoziya. Chimosiyana nebote. Zvinonaka ndichasunga. Wazvizwisa ere nyaya yeDev Sender ndataura? Wazvizwa? Unokwame musoro zvisina nebasa rese. Hambai kusunga chiko. Wakati rosungwa ndiani? Akomana. Zvakaomoshwa. Kome musoro kuti papata. Fundise mwana uyu. Aende kunze Dev. Unorapwa zvinonaka. Tinoende pahospitali apa. Tinochipa chinyi. Ona mwana ana charuziya. Nesaini kana rimwe raanoziya hapana. Muzukuru wangu.